Kufundiswa kwendakaitwa kudhonza matinji namadzibaba. Ini ndakanga ndisina matinji. Kubva ndatofundiswawo ndimadzibaba kuti matinji anodhonzwa sei. Asi kundifundisa kwakaita matinji akura, madzibaba akabva azoita ruchiya kuzosvika tasvirana. Nenini wacho ndakazotoitawo ruchiya rwekutomadzibaba aya, ngekuti madzibaba aya aitawo ndifundise kudhonze matinji andaichikumurwa nebhurukwa. Ndakumurwa bhurukwa kudaro ndimadzibaba aya, ndizochibatozi heki kufundiswa kwacho. Ndaiti ndakumurwa bhurukwa ndogara kudai zvekunyatsa kugare pasi. Ukanyatsa kugare pasi kudai sowoita unga wakasimudze makumba ako kudai, wakatsimbirira kana rudhuri zvekuti musama wako unoende kurudhuri kudai, wochivhure makumbo. Madzibaba aya ochinditaurire kuti matinji nge aya kutotanga kufundiswa kuti retinoti dinji nge iri, iri rinozi gongo haridhonzwi, nekuti pamatinji papa pane gongo nedinji. Matinji akatonyatsonditaurira madzibaba akati matinji ndityo uri kuona turi padzasi pegongo twiri kuti tunoita kunga tumatama. Ndotwo unodini twounodhonza turi twiri kuti abude ma11 abude sa11 kuda 11 unotonyatsonyora nebhiro nebepa. Ndozvounodini zvounoita. Saka chifungai munhu wemurume ukagare pasi wakamuvhurire makumbo kudai, anditi unobva atonyatse kuzwe kuda kuzwe kuti apa pando pane chinyi. Iri ndo beche kuvhurire murume beche kudai mboro kwakutadze kumira. Aizvozvo zvokashoma, madzibaba akatadze kugunde miedzo. Asi ipopo ndakaite vhiki ndichiende kumba kwavo achindifundise kudhonze matinji, murume ajamuka kumba kwangu yeyo. Anditaurire kuti ndakaroorwawo masvingo apa ndinobve kwamudare. Akati isusu kwedu munonhu kana musina matinji munombodzokere kupi kumba kwenyu? Kwobva ndachifonerawo atete angu kwamudare. Ndikati atetewe, ndode kudzoswa ngemurume hazauna matinji. Atete akati tsima kune rano kufundiswa ikweyo nekutsvaka wakamutike kuti udini udhonze matinjiwo, zviri kude chinyi, zviri kude murume wako. Apa murume wange atoo negirlfriend raanga ainavo, apa girlfriend rondairizwa ngembiri kuti tiri nedinji. Saka murume wakanga akatondiramba kati dzokere kumba kwako wombofundira kudhonze matinji. Ini ngenharo ndikati ndode kuendere kumba kwani, matinji ndinoto adhonza ndiripa. Wachitaurirwa ngaamwe mai akanga akafundiswa ndimadzibaba aya kuti endei pamadzibaba apo anofundisa kudhonze matinji nemishonga yechekuti zvikasike adini anayo. Ndikati zvakanaka, kude kudai murume haachatowi nekumba ngekude matinjiwo. Ini kwakuchiende kwamadzibaba, madzibaba akati madzimai pano ndipo chaipo, madzibaba ari pano anofundisa kuti mandowirirana nezvendinoda. Haiwa tinodini, tinokufundisai tokudhonzai matinji enyu, mozvidhonzere matinji enyu. Munenge muchimukire kuye panapa pamba pangu mangwanani ega ega 6 o'clock, munenge mapapi mune mapano, because matinji anode kudhonzwa mangwanani, nyama dzichakadini dzichakareba zvezvekuti unonga uchabve kumuka. Ndikati zvakanaka madzibaba. Kwakuchichidaroko ndaenda kumba kwangu kuya, madzibaba obva apisa twaakapisa twaite kunga tudota. Ndokuchichikumuriswe siketi nebhurukwa akati garai nhumba ndachigare kuseri kwemba. Kuseri kwemba kwaikobva kwachifukidzwa nechijira kudaiwo. So zvikazi bvisai hembe, bva ndachibvise siketi kwasara neblausi. Akati anditi kwetiri kuda kudzasi kwemunobara kumakiriniki, anditi munosvika kuine madhokotera nei? Saka inini musambonditsveruka, ini ndode kuite basa rangu. Ndikati shandai basa ro madzibaba, imba yangu yapwanyika kumba kwangu, ndibatsirei chendinondoda inini. Zvikazi raiti zvetude kuti tiite panapa madzimai, mochichonjomara ndochichonjomara kudaiwo. So kwobva achidini, kubva andiratidza kuti retinoti dinji nge iri. Ndikatione kwachiti chiisei maoko kumadota enyu kuzvikundo izvi zviviri zvekutanga, kwachiise dota kwachizi chidhonzai kudai kunga muruka membudzi. Hati munotuziye tutsungu twembudzi yaine tutsungu tutokotoko. Ndozvendandakaita izvozvo, ndozvindaichizidiniitai ndozvindaisvikasi makambo kamembudzi eri kana mbudzi ndakadzikama. Zvikazi chidhonzai tunhupu semunhu uri kudhonze chinyi, uri kukamembudzi, uri kudhonze tsungu dzembudzi. Ndikati zvakanaka madzibaba. Pakuchichitotange kudhonze chinyi matinji aya bichana ndichidhonza bichana, ndokumadzibaba yobva atodzoke kumba kwavo. Zvikazi ndozvendinoda kuti muuye panapa everyday muchidini muchiita. Saka aiti ndapedza kudhonzwa kudaro madzibaba aya, aibva abatodota semabatire ndaita pachikunu ichi chihombe chaunoti shapu ndicho ichi nechechipiri chacho, ndo chaibva adini abatofuti dota, obva atangawo kudhonza kunga munhu uri kudini, unga munhu uri kukame chinyi.
mumbe kobva ndisaka ndaibva ndachiti yowe achitanga kundibata zvikazi yowe zviri kurwadza chinorwadza chini kundodhonze matinji anemboro inopinde kudzasi kwenyu dzikamai zvedu tidini tiugadzire ndokumurume wenyu adini auye kumba ndizvo zvematauraira nokuti murume uri kudini uri kudhiza ngekushaya dinji garisika ini eoni kwakuchichitogarisika nani namadzibaba onguya kwakuchitogarisika kugarisika kwakudhonzwe matinji aya ndadhonzwa kudaro pakapere wiki ndada kutooneka change yematinji aya zvikazi murume wenyu acho unode matinji acho akanyatse kudini akambokura sei ndikedini nanditomboziya si ndode kuti akure madzibaba ngekuti ndini saakanditizira pano inyaya yetini inyaya yematinji akati eoni wiki riyarapera kude kudai matinji aya achizodhonzwa aikona atokura matinji aya ndaakunga munhu utori nemboro ngedinji zvikazi nemadzibaba saka mai muchandibhadharawo ngei tikuti amaidobhadharwa ndiye akati ndochimbotosvirawo zvepamatinji wendakadini endakamufundiswawo kudini kudhonza apa inini ndiri kurwadziwa mboro ndaakutoida murume uri kugare ugirlfriend apa ndaindozva nemafunga yekuti girlfriend rori nedinji kwete zvekutombodini zvekutombotamba madzibaba aya aya atoringa andibatsire kudhonze dinji ndikati ndinganyime murume uyu nebasa raabata rekudhonze chinhu matinji ndikati hino madzibaba uye ndikazorara nemimi zvinoite akati hapana chinomboramba madzimai ngatidini ngatirare pamwe zvizhinji zvinobva zvatodini zvatogomborerwa eoni honga zvineiwo ini ndatobatwawo ndimadzibaba yaakuchichidai kumatinji ini ndikati sezvaatombotaura zvekutomborara neni ini kwautotangawo kupuruzire ndebvudzo dzamadzibaba madzibaba ingandiridebvuzvi nemhanza musoromo ini kwauchichitobatabate mumhanza mune ndebvu ndichitopuruzira zvikazi nemadzibaba matitodini tawirirana here ndikati ewo madzibaba ngatinangirane ini ndatozvidawo ngokuti kwangu yeyo zvashupa apa hakusina bandebonde kumba kwangu ndipei mundidini mutondisvira madzibaba akati eone zvakadini zvo zvakanaka kwakuchichitosvirana namadzibaba aya akati madzimai mwakomborerwa murume wenyu achamusiba nematinji emwanawo kana ini ndakutomudawo ini madzimai ndikati imuri makandifundisa kana muri ndode matinji kubva fundisa ichinyi mukadzi wenyu zvekwete kuti nini ndinodini ndinodanana nemimi akati odo mungaramba amuprofita here madzimai bva atondibva tadaro kuapedza kusvirana neni obva tindodo mupe mvura yemunoende kugeza chi nayo kumba kwenyu eoni ini kwautopuwe mvura yangu iya kwakutoenda umba kwangu ndasvika umba kwangu kuya kwakutogeza kwakutobika apa murume wangu wanga kuti ndikanyamutekstira wanga asingandidairi kuchinyamufonera wanga asingandidairi pakutoti ndararama ndero ndizwe munhu kukukuku ndiyani ndini baba ipamba pano ndikati iyaho ini kwautovhure dhori ya baba ya kwakutopinda ini handina kumbobvunze zvakawanda ndione munhu kumurei hembe mubhedhroom atopinda pindikiti mubhedhroom muya ndikati ini kwakutokumurwa kwautokwire pamubhedho bvatatorana kudei kudai kwakuchichitobatabata kwakuchichitobatabata apa anga ane wiki nezvimwe asingambouyi kumba baba ipambapa bva achitotange kutondibatabata ndikati chiinyizve akati chiinyizve kudini asarisari beche rangu ndikati zvemwa mwakandidzinge pano zvemuchiti ndidini ndiende kumba kwangu ino chemwondibatabata chiinyi mwaimbongepi zvikazi iwe haundibvunzi izvozvo ini ndauye pamba pangu chendinoziya iwo mukadzi wangu saka zvendakakuti enda wakadini kuenda kodaidaenda ndasvika usiri panapa handisaitombosvirwa ino ndatosvikawo uri pano ndotode kudini kusvira baba amwe munhu zvemutori nemashura akati handina mashura pakuchichitobatabata azwe yowe kudzasinuradi ndichakati mukadzi wangu wakamawo nepi matinji ndikati ndi wakandidzinga pamei ndakafonera tete angu ndi wakandidini akandibatsira zvichaita here kuti nditaure kuti matinji yandakafundiswa ndimadzibaba ndikaabhadhara ngebeche ndakabata ndimborwadziwe kubhadhara madzibaba ngezvaanoda ndode kuti asambogunun'una zviro zvangu zvindifambire zvakadini zvakanaka kubva zvirizvo ini ndotodini ndotobhadhira ngebeche kwautobhadhira ngebeche matinji anguwo ini svirwe kumadzibabaya kwautodzoke pamba murume ungufara hei handichatombokurambiba mukadzi wangu waifunga ndikakurambira ndikati inyaya yekuti matinji apo baba wei makambonetsa mukandishungurudza nguva yakareba apa ipo papo taatatoona ana atatu zvendiri kutaura kudai ndina ana atatu kubara naye kwakunoti tsaru kuti kwai hai handichakudibatsokere kumba kwako ngekuti hauna matinji ine izvozvizvi matinji ndana chaakuchichishupa ngechekuti madzibaba yandakaraudze beche ranguri haachatodiwo kureka apa iye murume wangamboitawo zvemagirlfriend ake kuti akanyarambana nehureri yarainga nembiri yematinji apedu kuchengera kwacho kwaakuchichitoita
hazvichatomboiti wakutochengere zvimwee tsvina zvokutoti wega unomira hoo kuti yowe murume uri kude kutomboti ndichiedze urude kuti ndichimbodini apa madzibaba akutiwo kana mukamboone mukana madzimai ii uyai timbodini timbototi oo zvichabuda here ndikati murume wochengera ii handokusvirwa kwendakaitwa kuti madzibaba ndakababhadhare mubhadharo wematinji ngemechera ngu ndikati zvingandishupa mari yechekubhadhara madzibaba ndinoione zvingaita kuende kumurume kwokutaura kuti ndipe mari yekubhadhara madzibaba ndiwakandipendinji nanhasi murume wangu aambozvizivi kuti matinji ndakafundiswa ndiani kudhonzwa namadzibaba akamadhonza matinji akuti azokure kudai saka ngaadzikame kana atoda madzibaba kuti nditombosvirana nawo ndikandoone nguva yacho ndinotoapabecherowo svira ngekuti ndo akandibatsira madzibaba kuti matinjiwo anga aripo kuti murume wangu anakirwe ngemeche kubudikidza kwamadzibaba akandibatsira saka ndingatadza hangu ngei kumbopowo madzibaba ndinoatenda madzibaba akabate basa shuwa kuti imba yaiyo imiri yakanga yaputsika ngekuda kwendinji madzibaba akati hakuna imba inoputsika ngekuda kwendinji madzimai ndo zvetinogadzirisa zvakanaka imba yenyu ikadini ikatomira ndakatodhonzwa matinjini kwamadzibaba batsirwei batsirwei ngemiteuro yedu yatakatobatsirwa zvimwe zvacho arume mukade kutotishungurudza tinozoita yese yese kuti zvemunguda zvacho zviite